Yes, Maswera se Muria Zimbabwe. Welcome to Hot Zim Trends, where the news comes first, right? Nasi ndawene nyaya inosuisa zvikuru. Ndofunga tese tiri kuziva kuti pane hama dzedu dzakaendeswa pachipatara cheNeshuro District Hospital vakaita accident road accident yayi kuEveline. Yes. Tese takaona vari kufesa challenge yema-cardboard, vari kuiswa ma-cardboard box instead of plaster. Yes, tese takanzwa. But challenge yakuitika ndeyekuti mamwe maunzu akutosvika pakunhuhwa because ari kuleka treatment plus medication yekuti vange vachiiswa mushonga yekuti maronda avo akasire kuhila. Hapana, zvinorwadza hama dzadiwa. Saka nekudaro vanhu vane hama dzavo dziri koko, vamwe vacho vakutonhwa kuti no, zviri nani, vanofira zvavo KUMBA rather than kuti vangogara vasina kana treatment yavari kupuwa. Vamwewo ndo vari kuvaendesa kunana kuBulawayo hospital nemamwe mahospital akatenderedza vachivabvisa ipapo because situation iri ipapo as we speak haina kumira mushe. Zvinorwadza hama dzadiwa. Right, tiri kuti pamishonga yacho chaicho hapatorina. Right, toyo pamvura yakachena chaiyo, mvura iri yakasviba hama, yakasviba, zvinotorwadza zvekutoti kana even murwere wacho anotowedzerawo kurwara futi as well. Right, oil futi pachikafu uri kuona ingori white cabbage no oil nesadza rewhite, munoona zvinhu zvekutoti murwere anogona futi kutowedzera kurwara as well. Zvinhu zvinorwadza hama dzadiwa. Toyo mafractures sekutaura kwati amboita makumbo zvese zvangosungirwa macardbox. Handina kuti cardbox raakurapawo futi, handina tombonzwa imawatariri kuti munotione ishu yemacardbox iri kushandiswa here. Right, toyo pamibhedha yawo zvakare, mibhedha yacho yaboka hama zvekutoti vamwe varwere vakutokomplaina kubayiwa nezvimaspring zviri kurwadza hama, vakutowedzerwa kutorwara pamusaka peenvironment yavari. Zvinorwadza hama dzadiwa. Saka chiri kuitika ndechekuti futi takatarisa pachipatara mochari yavo bhozi vamwe vakashayira vakabva vanoiswa pamochari hamenoti yakapedzisira kushanda rini, hamenoti kutorina kana zvinhu zvinotorwadza zvekutoti hamenoti zvichapera sei. Right, toendawo futi kukitchen yavo hakusisina kana mastovhu akasofa kudhara and vakutoshandisa mahuni kutobika chikafu chevarwere. Imagine nekunaya kwakuri kuitawo pamukwana moto wadzima, zvinhu zvekuti zvinenge zvisingatarisirwe pamedical institution yakaita seiyoyo, especially iri close to the border. Right, toyo zvakare mawashing machine akasofa kudhara mawashing machine. Manesi ari kutoshandisa kuwacha nemaoko, of which is a health hazard kwavari manesi avo. It's not even safe at all. Zvinorwadza hama. Right, tobvawo ipapo toenda paperimeter fence iri paprimisi pachipatara apa. Yakasobiwa kana hamenoti vanhu vemagadheni vangu vakuiba, yakabva kudhara. Saka zvakuitika manje ndezvekuti mombe dzakutoonekwa dzichitotendera paprimisi, yakutotonge mupaddock zvekuti at some point in time imwe yakatombopinda muchipatara chaimo muward, maternity ward. Zvinhu zvinonzwisa tsitsi hama dzadiwa. Saka naizvozvo transport minister Felix Tapiwa Mona na local government minister vedu vanonzi Daniel Garwe tisanganisirwa futi na Matabeleland South provincial minister Eveline Ndlovu vakashanyira ma-accident victims aya. Vachisvika vakanzwa tsitsi vachiona vamwe vakabhandejwa nezvimacardbox izvo zvinzi maronda apore. Zvinhu zvinorwadza madzadiwa. Saka we urge responsible authorities, even the corporate world, not forgetting our local mbingas, please. Vana chivai aiwa tibatsirewo mndara, batsirewo vanhu varusiri vapinzwa nedambudziko iri. Right, tiri kukumbirisawo kuti vabatsirikanewo because zvinhu zvinorwadza. Tsaona inoitika munhu asina kana mbogadzirira. Zvinhu zvinorwadza hama dzadiwa. But so for panapa ticharamba tiri kupai update kuti varwere vedu ava zviri kufamba sei. Last year kuti namba yakazosvika pa25. Zvinhu zvinorwadza. Last we had kuti inge iri 24. Zvinhu zvinorwadza hama dziteyo. Tichangoramba kuti tivaisira maprayers at the same time anenge aine paanokwanisawo kubatsira napo achibatsira hama dzadiwa. Aiwa, tinokumbirisa. We thank you so much, but please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends so that we continue giving you more updates kuti zviri kufamba sei on each and every area yatinenge taku broadcast. I salute you.